muri Zimbabwe muri rudadi so kusangana kwatiri kuita nasira rimwe zuva semaziro amuri kuita tiri kupa ma episodes from Rushinga Chimanda Makuni tichingotendera nzvimbo idzodzo tichinzwa kuti vanhu vari kurarama sei nhasi uno tasvika zvakare panhau imwe isinganzwisisike rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela muli Zimbabwe sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo ziyaqhubeka izindaba zilokho ezigobhoza lokho ezichuchuma lapha eDrewmas Media. Namhlanje sihlangana le ndaba engazwisisekiyo engaqedakaliyo lathi sinja sehlule ukuyizwisisa ukuthi sibe kwazi ukuthi sibamba ngapi sishiye ngapi. Baba bephano vane mazuano kwana kuita matatu vashayika. Asi vashayika kudaro vavigwa ndo pakazotanga manje vamwe kusvikirwa vamwe vachibatwa nemweya mutsvene vachitaura kuti zvakamira zvakadai ndo zvatoda kuti tikupei munzwe vachitaura vemuri ino kuti zvakafamba sei. Liqiniso muli Zimbabwe kulo baba obehlala endaweni leyi okuthiwa nguSimon Hedegwe owabhubhayo selamalanga amathathu wasishiya ngemva kokubana esencwatshiwe kukhona okwasala kusenzakala ngakho ke salinikeza phela abakhulumayo abemuli la lezakhamuzi zikhuluma ukuthi kwahamba njani zisichasisele ukuthi kwahamba njani. Sezvamuchaona miti pano yakatemwa yakasiyana zvichinzi zvine chekuita mufindo zvakataura kuti kana ndafa mugosara muchiita izvi uye zvaitaura kuti mushonga yake akatora kwasekuru Chiyokoto. Ndofunga mukana muchiri kutondera takambokuburitsrai nyaya yakanzi Chiyokoto ng'anga yepaMozambique tichikurukura naChiyokoto asi vakazoshayika asi ivo vashayika vaChiyokoto vakasiya vataura kuti vese akatora kwandiri udzosai saka zvichireva kuti baba vepano mumwe avo vasina kukwanisa kunodzosera mishonga yavo zvazotisvitsa pazuva ranhasi. Liqiniso muli Zimbabwe njengokubona kwenzela silitshengisa ke kulesihlahla lapha ezaganyulwayo izindlu ezadilizwayo kuthiwe kwasala kwabamba umoya abamapostori babanjwa labo ngumoya bakhuluma bakukhulumayo besithi bona umufi wathi esifa washiya ebatshelile ukuthi ngingafa ligamula isihlahla lesi lalesana lalesiyana njalo ke kuthiwe umufi yena uthi imithi yakhe wayithatha eMozambique lapha ayithatha khona babethe wonke umuntu othatha imithi kimi eyiphendukisa okutshengisela ukuthi konkona yena kayenelisenanga ukuthi ephendukise ebisele imithi yabanikazi ngakho ke kwasala sokubamba sokuhlukuluza yena lemuli yakhe. Ndio nawe yatakukupai muri Zimbabwe senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndiri mwana wepanapa. Asi kuti ngoti chete ndakapuwa stand na baba ndogara papapo. Ndopandogara pakanipo stand. Chakaitika ndiche kuti baba pa wakashaya. Vakawigwa. Asi nangochi vasati vawigwa. Pakasvika sisi vanosvikirwa nemudzi mumusha muno. Asi vane makore vasati vauya musha muno vakazoti vauya saizvozvo newe kubva mwana achingetidzwa masikati ndobva wazobata vakuchena ndobva wabata vakati zvoni inini pane nhau dzangu dzandogadzirisa pano zvinhu zviri panapa zvandinetsa mudzemo zvinhu zviri pano zvandishupa zvekuti ndida kuzoti mararamiro anga achita mwana wangu mbama hamuna kundishenera une zvinhu zvirimo kwekuti vana vano mhuri inosara panapa handiri kuzongoti mangwana kuzonzi kuunganya asi inini asati ashaya mwana wangu pane zvandaida kumubuditsira kuti unomu wakabata mukaenda kwakati zvakati uri kutendesana nazvo here akabvuma zvimwe zvaakabvuma. Saka nhasi uno chinhu chiripo chekuti ndisiye imba iya pane botso randiri kuona ramusingambokwanisi nokuti imba iyi kuti iwakwe kwakapunzwa dzimba dzaamai imba iyi imba yamai nini dzimba dzadziri apa pane boy sky apa
saka imwe bwesika yechitatu yanga yakapfirirwa neutswa asi yanga yakasiva extension papa netoilet pamuti apa yanga yakatoplastwa saka dzimba dzakaputswa dzimba pachiratidza simba chiri chokuti hapana vatinogona bhudzi kuti wardrobe amai yakapedza mazuva iri apo vanhu vese vachiona villages amai vakashandiwa vakatanga kushaya amai vara amai iri papo zvadaro ndobva nyaya yechingaitika nikisisa havanga vasipo papetono makore tisingatauri nemudzimu vanogara kuguruve nokwavari kumunda zvadaro nikirikini zvidhina zviye zvapunzwa saka ndo zvakatorwa zvakavakwa nababa panapa imba bwiskai apa vakatora masbestas vakanikirikira vakapfiririsa apa asi mutemo wavamwe vaishorawo masairo vaiti komi madi adego kunototsvaga zvidhina zvenyu chaizvo zvokuti idzi imba dzemufi vana vanofanira kusvikira apa imimi mudzimai wenyu wamatora motenga madhina emanyowani moaka imba yenyu momuitira musha wake kwete kuputsa dzimba dzakasiwa nemukadzi wenyu apo musha kwavo kuchesa uku ndokuna mai maudze here hama dzavo kuti takuparadza dzimba idzi tikaona kuti pane influence yedzimwe hama vachitosonge vanoti dziri kutyisa imba idzi but ndakamborara panapa ndichabva kushoyesa ndamboona kutyisa kwadzo dzaputswa dzimba dzedzi chinyarara ndobva wakaimba apo maasbestas yayi ndobva waisa apa indakasiya hangu ndinafunga nakamboroko kunyamarodi ndobva foya yayi vakazonipa 2 mamwe yazvikanzi mama ino vakatengesa vanetseka mwana school fees pane mumwe wanga aita kuti kauchoku chamini kwako andashaya mari yekumbhadharira ndobva ndatora masbestas akutuva ndapa waida vandikwaka mari andati hazvisinei mama zvadaro madhina maniki masbestas yayi ndobva atora ndobva aisa apa zvadaro mamwe amene uyu kuti akaona sezvo zvomufi akatenga Clemens uyo kwamatisa akatora mamwe 4 akaisa imba yake ukuko zvadaro ndokubva tanyarara tikati zvinenge zvine chisimba mukati ndobva waisa kaimba kauma madhina yaibva padzimba idzi ndobva waisa kaimba aka bva pawakwa itoilet iyo fasta munin'ina wangu ndiye akatowakisa vachiti vakaiputsa futi mudzimuwoyo vachitoti mune zvinhu ini ndasisipo nokuti inini vakashedza mweya wangu inini ndo vakashanda nawo kuti vaitaura nawo nengoni wouya kuti mara vazobuda pachena mubvumba vasvikirwa uno wavo mudzimu kusvikira muzondiwa azomisa azobudawo pachena akati zvoni zveshuwa zviri kuitika ichokwadi inini vahedego vasati vafa wakanditi muzoriga muti uyu munotsvaga fertilizer nenekirikini nesalt moisa pamuti wega wega isai zvakadaro vanhu ndobva vatsvaga anayo bva vaita namutomuto ndobva vawanika fertilizer iyi ini ndasingatomboziziva saka ngoni yangu yadaro zvichiti usiku patikarara nawo mene kuti vanhu vakandiseta sei vakati rarana nasisi wako ande Sylvia ndovanosvikirwa vacho saka inini pane zvainesa usiku saka kuti ngoni yangu inese ndobva vakazviona usiku ndarara nomukuru yangu zvikanzi zvadaro zvikanzi achema chii vachinyebera vachizova kuti hapana chaachema ndaitodzoma moto wairova waiti ukati pamusoro peimba bedroom wobva ikoko woita somweya wafu uchitoneka chimoto kudai uye urova paimba bhoisika ikuti vanhu vachitozvinzwa uye futi urova kuti pamadziro ndopakazonzi ini ndakanzi ndikadaro ndichiti kuhope ichidzoma zvamaiona muoko ingoni yaitodzoma saka ivo vakazosvikirwa kusenehasha vakasvikirwa vakadaro vakati ndinogadzirisa sei zviri pano dzikuzodzokera muzondi vazonikirikira azotaura kuti zveshuwa idebwe vakati unotema muti uyu motema ndikangofa chete ndichiti ndafa nhasi temai muti uyu motema uyu motema zvikanzi pane huko yavakanditi pane huko yandikaisa apa asi vakabva kwashiyokoto ndobva ataura muzondiwa zvaakataura amubvumba ndopa vakabatwa nowavo kuti vakatsenerawo vakabatwa nomudzimu wavo vakapfeka jira ravo rebhuru nekasvumbuka vakadidikiswa ing'anga mubvumba wacho ndobva vakatobata hamene chavakabvisa vakanda mubhaketi ndandiri apo vandidenherawo zvavandidenhera ndobva vanikirikira ndobva zvaiswa mubhaketi vakutobata zvinhu zvee vachiisa mubhaketi andazvozvona kana tokazvifushira sei vanhu vasira kuona vazhinji asi ndikaona chinhu chavakamhanya kubvisa paimba iyi
zvadaro mudzimu uyo ndobva wakazobata ukati muri kuona mudzimu uyo wanga usina mbudzi asi ndo wakabata kuti uchiona situation usvika uyo azoitinesa muzondiyo kuti zveshuwa ngataura kudaro toona vanhu zvakutoitika vachibvunza ngoni yangu iyeyi ngoni vachitaurirana ndare vataurira ndare kusvika vabvisa zvinhu zvekusvika vatabvisa apo kusvika pazobatwa ndiro saka zvaitika imi mamuri pamweya uyezve ndimaito director uye vanoti vakaita ngoni yavo ndiyo yandaitaura nayo then yoita by beat nemudzimu wezopa space mudzimu wobata utaura zvavini vanoti vakati ngoni yakataura nditika yoita sideway pozoyachi mudzimu wotaura mudzimu manje vanopanana wei kuti ngoni totaura nengoni vamwe ngwana ngoni vese vakatochema unomweya ipanguva yacho situation yacho yaida kuitika zvadaro ndokubva zvatemwa izvi pachibviswa tambo dzakasungwa sungwa maininga machingota zvavanhu viga zvavaiviga zvikanzi ndiro amene vakazoko ndiro isisu tambo dziri pai pakasungwa pamukonda papane tambo dzakasunga ipopo turikiso kwete hombi tudiki tutambo so turadza kuti ndete mhingo mene zvakasungiwa mhingo kunkuradza ngemingo zvikanzi wanga wakuramba kuti ndiye mbudzi kusvika vanhu abhuti wanga hanzo dzangu vhasi kuti pane imwe tu ndichiona hwani yanga iripo tu dzingaa zachekwa vanhu chinyarapia vasingadi zvekuita zvenoisi zvadaro zvikanzi pane zvakafushirwa kugoko kuti gano nechiko ndikaudza kuti gano zvakatotowandei handazobvunzisa munino wangu ndi zvakafushirwa kugoko kwakati kana mandifushira mozozviisa pamusoro sadaro zvikanzi sisi zvinhu zvatakafushira kugoko patikashaya ndiro asi takati ndiro tipei ndiro hamuna kuda kuita se kuibudisa mainini wani ndiro iye yakanetsa nemudzimu uyo kuti iwewe ndiudzire hama yako iri pano tapa muti uyu papo uri apo zvikanzi ndipe nhikirikiri ndiro yacho ngaiwe ndabva yatoriwa yaine kanhu kakarimo mamazita iwane here ameno mazita iwane yanga yakanyorwa sei papo makatazviona takazviona fiafia munhu wese achitoona zvokutoti zvokuinyebera munhu wese achitoona kana zvise zvaitaurwa zvise zvese munhu wese achitoona saka pamunhingi ngoni yavo payaitaura yaikumbira kukubvunza kuti muti wacho wakatangwa kuitwa izvi kune ngoni yangu zvichitaridza kuti munganetseke muti wanga kunyebereko ndi uyu tangai uyu vachitaurirana kudaro nengoni zvadaro ndobva pazovhaona nendiro iyeyi chika chinhu chadai so ina handichasiye zvitumba zvemwana wangu burisai zvitumba zvese unzai ndobva waunza zvitumba zvese bva zvaunzwa apo nokuti ndakakusirai zvitumba izvi zvinonetsa munhu akatotaura pachena kwamuri kuti akabata ane zvinhu zvaakatora uku saka chiitai kuti pane vamwe vaningina wangu akatodza feya kuti zvinhu zvakaenda naisraeri kwachiokoto ndakatora zvinhu izvi mungangonetseke zvinyu wanangu muchiita zvimwe zvamunotambudzika nazvo vachitora feya vachirwara saka zvinhu izvi kuti ndinhingirikire ndiburise vachiti imimi muchabuda pachena kuti mumwana wenyu wacho makaenda akashaya karika angari musoja kumanzadzi yacho aitorwarawo nemakumbo vanzi munini ndimuchaburisira pachena zvinhu zvenyu zvamakaita izvozvo hatingazvikwanisi asi kuchipatara muchaendeswa ukaranda nokuti uku vanga vati zvoni ikirikini vanga vati madhokota vanoita kuenda kusvika achienda ukaranda mumbonivhenekwa ukaranda vakaenda munyanga akavatora pane mota vakaenda vakadzokera vakapuwa matablets avo vachishandisa vari pano kusvika vakutaura izvozvo kuvanhu vaitochema kuti yowe vachirwadziwa zvadaro basa rakashandwa zvinhu zvakabviswa hoko yakabviswa apo asi vanhu vese vakaiona kuti hoko rudzi nechinhu chakabviswa ikoko vakachera mudzimu uyu ndo wakachera chinhu icho changa chakaita sei chine jira reblue chiratidza kuti ibakatwa rakatodzimikirwa kudai asi bakatwa iroro tikatarisa kumhando dzichechi handisandanotapiwa bakatwa iroro ndewe kun'anga chairo nechisimbi chiripo chatopera nengura zvakacherwa zvacherwa pachitaurwa ndo pakazopiswa ndo pakazonzi ndipei ndiro zvikanzi mazviona ndiro takakuti uyai nendiro tibvuchire pamwe chete nemakano paguwapo makasiya ndiro iyoyo pakufuchira zvinhu enda munotora maitafura mainini vangu vada kuirambira ndobva vazoni vanhu vese aivo enda munotora ndiro iyoyo bva yauya yenge ine chitsamba chine mazita iyo vanhu vese nesoti inenge iri momo
mene kuti sauti vaimwa yakuti iite sei imomo. Zvadaro ndizvo zvapiswa apo. Zvapiswa paine zvakacherwa zvizvi. Zvikanzi ndakuchienda kumuti wopapo. Ini ndovhanda dzengo kuti chienda manye mukishini mamai wako. Vhanda anogara mukishini. Right, waenda koko zvikanzi mukono here zvakaita muti. Munhu wese vanongoitinesa akaonepo muti kuti wakaita sei. Zvikanzi muti uyu uri kuita nge wakadai so. Nge munhu akazvitakura. Muti uyu ende ichi chimiro charatidza mutezo so vanhu vese vachidongorera po pachiti chokwadi munhu wese aingoti chokwadi nezvaakaona zvokuti kana kushedza munhu wese anongopupura zvaaiona papi ipapo muti uyu zvavanga wakaita kuti tingogara kudai semuti unoita chiratidzo chochi here takaona. Zvadaro ndobva ndazoshedzwa futi chiuya kuno vatasvika vataura nengoni vatauya futi kuno vandadzingwa futi vava kushanda mopi mumba umu vamene zvanga vabvisa nezvinhu zvazvishamisa kuti zvinhu izvi zvakaunganidzwa sei pamaasbestos. Ndakatombobvunza kuti asi marara emumango here kana kuti chii. Ikataura kuti asi marara chete but ari kuratidza kuti akatanhwa kudai so uko mumengo uko yachiunganidzwa. So zvairi kuunganidzwa munhu ari kurwara konikaina unozvibvisa nechimuti. Ndikati ndikazviparira rega ndizvisiye. Asi iwo vacho mainini vacho kuti ubvunzane nawo chaizvozvo ndina unenge vane hasha dzedze kuti anofungadza kuti mwana uyu andingwarisira kana kuti asire nokuti ini wanga akatomhakana nezvisho ndefana zvirega kusvika vanhu vazozviona vazozvibvisa zvimashizha zvi kana mashizha izvo zvipapanei vanhu pakatsamba yakazotorwa pamashizha ini ndakatonzi ndiende kure nazvo ndisaite involved panyaya iyoyo kusvika vapinda mumba vapedze aiva ndaitwa out mission nekuzopinda ini pandakazoshedzwa ndakazoshedzwa pakuti paimba iyi yapisa kuti ndoda kutopiswa zvinhu zvimarara zvenga zvipisirwa umba umu kwete kuti kumwe kuno ngazvitopisirwa mukaimba umu ndobva zvapisirwa kaimba kakanga kuparara kumberi mbichana so vachida kugara imba iyi ndeyemufi ndeyeamai asi hama dzamai hadzirambotaura kuti ari kugarira imomo vakangoti regai vagari nokuti baba wenyu varipo asi dai vane pfungwa yechivanhu chokuziva kuti mumwe wanga akafa vangadai vakavavakira imba papi pasaidi but zvese takazviisa kuti zvinei chero baba varipo rega vaite saizvozvo. Zvadaro kuri kutya kumutauro tichitoona kuti zviri kutinesa kwatinofamba isusu kwatinonamata kuti munhu akafa woti mainini varoorwa wonzi ndiwo gagari umu zvese zvadaro ndobva tazoti vawazonditi mudzimu uye vakutaura totaura tese sei ndaita uswa nengoni iyo vanenge vane ngoni yavo ndobva ndaereseswa vataeresa pamoto paipai vataeresa pamoto pachinzi pano zvinhu zvirimo mukati zvinga damage 1 kana kuti mhepo yemarara yai kuchinzi pano chinhu chinouya ipapo chichizobva ipapo neuchenjeri. Zvadaro vataeresa vazvapera dare ripapa rapera dare reri ndobva patanga zvataurika zvimwe futi vhatauya pamuti apa tikataura pane badza rakaitwa kupinzwa so unoiswa kumupinyi wakapinda kudai so but ndima idzi dzakataurwa nomweya vatangosiya zvakadaro vataenda uko kusvika taenda apo pakatemwa asi pakati bhiriwiri so pakatemwa amene munhu akatemwa vatatarisa tichifamba nendima imwe vataona vatasiya vatafamba kusvika taiona kwachedzwa wakaiswa futi kahodzi kanenge katakaona apa kati pamuti paside peimba yehanzvadzi uyu ndokuona pakacherwa pakutoratidza kuti pakawezwa makwati akawezwa hapana mazuva ndobva tabva ikoko mweya uchitaurirana navo vachitaurirana kusvika tasvika apa kusvika mai vazobatwa avo vari kutorwa vazobvunzwawo kuti kwemimi munhu wamakafamba naye makatiga dzembe nehosepipe iye anakabadza kesimbi nokuti pamwe wangazoti pamwe wanyeyo pamwe wangazogona kuzotaurawo kwawo wega mweya wakataura kudaro nokuti ndima yemukadzi akaoneka seing'anga asi munhu akafamba ine mafambiro akafambira neustubborn vachipinda nepamba apa ndakarwara sei mazuva ivayo ivava nemukadzi wacho yanga ane dread so akapfeka zveng'anga nekabadza kesimbi iwo akatiga dzembe nehosepipe havana ndarimbunzvenga ndichisakura apo vanyatodhaju napachiwanzi pamwe angazofungidza pamwe wangazowana paunozotiwo pakawabata nekuti zvikazoitika kuno zvese ndakazohuka nengoni dzevamwe tichienda nengoni varatatu tichitaura nengoni vandisiya uko vandanzi ndizorore kupi uko ndivhanara maisi matare akazofamba kuchizendwawo apo kunoshandwa futi dare iroro
zvese handandisisipo kuti mwana wabamukuru ndozvinhu zvakataurwa mweya kuti munhu wamakafamba naye uyu anobva kupi aoneke kuti akafambirei apa chii chaanga nacho nokuti pavirginia apo paimba imwe wangu izvi imwe futi iyi pakacherwa chikira so petumanhinginozi tuma handitoona mweya kokototi anga akatispota akaita kuti raundi takatenderera kudai pano unogona kuita mucheno unogona kusiisa ruva papo achingoto ndatonhonga chi kwaishanda ndobva kuti aise ake kuti raundi wati maruva ndikangona takachera chikoira so cherwa parusoni kati ipo panapa pana kana munhu anoshina kana ndiye anaita izvo zvizvi ndikanyatsa kuti munhu iyeye aita futi ndo imwe ndima yakataurwawo yava nokuti ndaona varipo vangazoti pamwe wanyeiwa ndo ndima yacho iyoyo yokuti munhu wacho aitomuda aripo utora kuti wakafambirei apa nechinangwa chei kana zikoma hapana vakataura vakashonga mashongere iyayo kuratidza kuti amene chimwe chinhu chavari kutoita vachininipisa mumwe munhu ari panzvimbo pake ndo zvimwe zvinhu zvakataurwa nokuti pamwe vanozoita shungu vachizotaura kuti vakataura zvavo zvawasiya zvangu zvechigumbu ndo ndikasiyawo nyaya yaita se yapera ndabatwa nini ndanzi siya ndobva ndaenda kupi uku kuzasuku zvadaro ndo mamiriro chikamu chakaitika chikamu chikuru chimwe chavakazotaura sekuru vakati inini handigoni kusiya mukadzi ari pani anokunetsai murwere vakatora hama yavo izvo zvaanga akurambira ndiro ndikakudzai darira yeni vanhu vakati zveshuwa takati isusu mai avo vakuti sisa ndiro iyi munhu akati kana ndafa pamusoro pebhokisi pangu isai makano ayo izvi neizvi mofushira taona vakanga vakusiya ndiro munhu ari kutaura pachena kuti ndakaenda pachiyokoto feya kudai zvadaro madhina akapiwa masawira vakashanda basa vakapiwa masawira masbestas vakanzi totai madhina ese munoseedzesa zvenyu vanhu vachiombera maoko vachita zveshuwa maita basa pese paishandikwa basa chashandikwa ese vaiuchira vanhu maoko kudai kugutsikana kuti ichokwadi hapana chinhu chakanyepiwa zvadaro nepapa vakati izvi hazviri apa zvo zvaindityisa zvakaita chii ipapo zvakapisirwa kuti zvinhu izvi zvinochirevo vanhu vakatoti apa pano chirevo chaicho chokuti pane munhu angachore mamango aya kukete mashizha wonyatsa kutorika pamusoro peimba zvinorevei vanhu vese vakanyatsa kubvuma kuti zviva zvinochirevo zvine chirevo chaicho ndobva zvapiswa meni nevhanzi mainini izvese handidi kukusiya uri pano ndoda kukusiya kuti hama yako iweyo hama yenyu mwana wenyu endai naye ndobva waenda chi ndobva watoitawo saizvozvo vawagadziritsawo zvakapiswa ndobva zvapiswa nhumbi dzavo bva dzasara dzese midziyo yavo mainini havana kana kutombotorerwa asi vakazongotowedzerwa unowana mabhaketi kuti pane mwana anoti tafara mukomana kadidiki vaende kunodaro ndonyaya ikaitika pano asi nyaya haina kuperera pandakaziva inini ndakazoona kuti pakasara pakutoti vanhu imba neimba vanga vakutopinda kubatsirwa nasekuru semakore ese nekuti vanga vanhu kurefu vanga vakutobatsirwa kuti mumwe nomumwe anopinda nechishemo chake mumwe nomumwe anopinda nechishemo chake mumwe nomumwe anopinda nechishemo chake anazoziva zvimwe zvakazosaurawo mashure zvezvo zvakutoitiniswa nevamwe kuti chii chakazoitika ini yangu ndima yakamirira ipapo wangu anokuti pese pakazokwira kwamaiguru uko kunogadzirisawo ikokuyoko nokuti pane mwana akashaya akawira mumvura akakwatawo nemakore vakaendawo kunovagadzire kuke zvimwe zvisina kumira mushe mwana wacho ari panonzi rizeni zvese kusvika zvaita se zvapera akafa rizeni aripo umwe wacho akafa apatawo nemakore akawira mumvura kuseri kugoma uko anzi waishambira waitiwa zvokuita zvikuti nazvezvi ndobva anyura kana kuti vamwe vanga vati injuzi here vakashaya kuti chii chaicho chakamita kuti vakangoti vamwe tamushaya asi imimi semhuri baba vane nguva yakadii vafa hapana nguva kana shonda vasati vapedza havasati vatombokwana shonda rinda ravo riri papo havasati vatombopedza patoireti apa mukafamba torinda ritori papaya zvokuti kuparara kwaita vanhu tingati nhasi pane dzatingati dzazara sereki ingatoi 3 days dzatingatoverenga kuti yai 40 days wasati vaita se pasati ko baba vari vapenyu ndapi matambudziko amaisangana nawo semhuri imimi ekuti muzotiwo zvechokwadi zvaitika izvi zvechokwadi ndezvechokwadi vana vaibvisirwa pfuma nguva diki diki mwana akudzoka kumba kufamba kutsanangura zvinonzi kupikirwa kuti zvanzi uyai kumba mugare pamba musina misha chikonzero chiri chei hanzi mune chikwambo chirimo musha chakatorwa saka maishandiswa imimi vana hanzi zvinoshandisa imimi niko yekuti hatidi kutovaroro
ndotsana tsamba yataingonzwa musi wacho vanhu vaitoti chikwambo vamwe vacho vamene taingonzwa ekauringe vanhu vaitoti kuti chikwambo chinofuta chikwambo ndoda muzera taiwana kuti kuroorwa kutobvisirwa pfuma pamwe murume uyo anozokurangarira vaita se vatogara kumba kuri wakangana watoita shungu yako kuti amene zvinowanika utoona munhu uya akutoita nge apologize akutochova kwauri akutoita ngonofasa Jehovha ati pane makore atingachisekererane kapane nguva kokusekera pesa pamamuri kutora kuti mamune zvamamushemura muchigarisana nazvo saka kuzoti kuti yemurani nguva ino inenge ikadarika uno munhu ungotopedzesera wakudaro asi mafariro achinotoratidza kuti munhu akuda kuita coordinate newe padhuze chaipo but wotoona kuti wakasafa kwemakore anoverengeka asi munhu akukurangarira zvinzi futi kana wagara watambudzika vanochisunungura pamwana woisa pamwe mwana ndo panenge pakuite ngezvinhu zvakuda kukunakidza asi iwe nokufunga kuti ini kuye kuenda kabva kare woti kwete pakuti munhu akusekerera wotoona mumwe mwana akusafa futi ndo matambudziko atawana nematsaona afunga munhu waingoti mumwe ndapona padiki ningi vyako yati zvakati pamwe kunzi hanzvadzi dzangu kazhinji ndiye aidaro senini payakatanga futi nyaya yacho vakabvunza kuti makapisa jira pamakapisa jira makakuwadzisa mwana maoko ndo musi akakuwadzwa kudai maoko dai yakadai netsoka idzi makumba tone maoko yakadai vakatodaro panoonesa kuti ita vanhu vese vaone ko pamakandipisira jira apo zita ramakateketera nderani vanhu vese vakati zita romwana uyu ndoramakateketera mateketera zita iri ndo pakapiswa mwana uyu maoko akadai nouku kwese uku kudai akatsva kudai handigoni kugara ndisina reza kakazhinji akadai netsoka nemakumba acho anondipisa usiku hwese kupisa dzimwe nguva nongoshandiswa munamato zvoita right ndofamba ndotoona ndakutoshanda ndochirevo chimwe chikuru futi chavakataura kuti mune jira ramakapisa pagoma saka ina nazvozvinzwisisa kuti izvi sezvo zvangopupurwa ndezvozotoita noise kuti ndanyatsoziva kuti kojira racho ndiani nani anga aripo pajira racho chipiswa uye kudeketa kwacho makadeketa muchitirani vanhu vanyatsoona kuti munhu haabvume kunze kwekunge zvatoburwa pachena kuti makateketera zita ramakateketera pachinhu chenyu muchipisa jira iro makateketera mwana uyu ndo paakakuwadziwa mudzimu wacho uchitaura hapana akambovhoisa munhu wese akati kureva kuti nevanhu vacho vaivapo vese vakangoti dororo pasi havana mbopikisa kuti hazvisi hapana akambopikisa kana munhu wani vese vakangonyara kuti si kukuratidza kuti shuva zvinhu izvi ndezvechokwadi asi imimi pamakazobatwa nengoni apa kumashure uko munosimbogara muchibatwa here nengoni kana zvakangoitika musiwo chete ndinoshandira vanhu ndinobatwa ndinobatwa zvokuti like ipapo patiri panapo munogona kutotaura pamusoro pangu pamusoro pemunhu ndamandipa mukana we takanzura izvi dare iri kairi ndinogona saka vanouya vanhu vachitoshandirwa pamba muri yese iri kuti chii muri yese akangogutsikana vanhu vakanga varipo vakangotsa kuti vaita basa nekuti mufa akati ndichingofa muchindifushira uyai muteme miti ivo ndobva vabata ndobva vataura asi vanga vasina mboudzwa nyaya ndobva vatotaura kuti inini pane zvinhu zvisina kundiita mushe vanhu vobva vasimuka vakapupura kuti chokwadi vakati kana ndafa munotora fetereza ari pana kuti munotora fetereza isa kuti zvanga tisingambozivo tikati vanhu vatinunura pamwe ndomadzisavhira avaitaurira kuti kana ndafa musanetseke torai hatizive pamwe zvidzimu zvavaibatawo kana zvii zvavanga nazvo zvakachengeta daro hatina vanhu vakangotora makano yai nenhiki nezvimwewo vakafushira pamusoro pebhokisi vatangoti vanhu vakangoti hemeni zvaita zvangozadziswa zvakataura mufi nezvavaizotaurwa nababa wake aiwa tinongotenda zvakadaro izvo zvikanzi handisiye zvakadai nekuti zviri kunetsa vana vangu zvidhina izvi itorimwe mhepo yokuti vana dai vakakufambirai hazvaita musho kuti mupunza dzimba dzamai wavo saka regai ichipunza savira tora machira manhikini madhina nemarata anasavira vese vakatora iyoyo mwana nehama yako enda kumba handidi kuti usare muno mumusha ndobva maini nobva waita saizvozvo ndobva waenda asi paripo pakazondinisa pakati vakazodzoka vakati vakarara kuno kwakati kwanzi ndanzi kumba dzokera kungouri ndobva wazienda kwababa kwaidegwe kurushinga uko ndiwo bamukuru
handina kuzova mashoko yakapindurwa ndikazoona kuti mashoko nofunga wapindurwa mashoko chaiye kuti imi zvamakanzi nababa endai ndakazonzwa kuoneka kuti ndaya kuzotora statement yasiyana but nekini statement chayanga iriyo kuti kwanzi maita fara vadzorwa vari kuti hanzi navabereki vavo nikirai dzokerai kwanga muri saka maiguru avo manjisa maiguru vakuru vati imi endai kwababa kaidebwe kurushinga munotaura kuti nyaya yenyu iko unofunga ndiko wakapedzerwa nabamukuru vakanzi nokuti bamukuru kwaidebwe mukoma chaiva baba vangu panapa ukabva wanzi izvoni nofunga kuko ndoko wakanzi endai kwamakanzi muendi nokuti hapana anokuchengeta hapana anogara inaka zvese prasi kuti vanombita kunge kumukirwa so unozvishairira ita ndiye murwere so ichana saka nokuona kusazondiudzawo kuti zvinhu zvezve zvamira so ndopandikazongotionena nofunga nyaya yabhombwa nacriticizwa nababa uko kuti dzokerai pamakanzi emiendi munorwara tizoshaya kuti tokuti sei panapa imi makambonzi endai ndo nyaya yakaitika vanangoona vatora chitovhu chavo asi vakati vanabvunza kuti matora zvese here zvikanzi mbudzi ndiyo yandiri kuona 1 mbudzi iyi handisi kuona mwana waini amena kuti iri dzikufura pamwedzi dzimwe nguva dzava dzikaparadzana ine mwana waini mbudzi iyi zvikanzi ndichadzoka kutora mbudzi nenhikini nechiko chimwe amene chimwe chawakataura kuti ndikanga machikuti chii chawakati ndichatora ndebhaketi chii ndio zvavakasiya chete muno mumusha mushure makunge vati vanze vakanzi dzokai achirongwa machinzwa manzwa hama neshamwari dzataura tonga itinzwe munoti kudini nenhau iyoyi lithini muli eZimbabwe ngenkemenkeme sisenzakala eZimbabwe yazi ziqhubeka zivuleka kwenzakala izinto izigigaba nsuku lensuku kubuda kwezuwa kubuda kwenyaya every day pane nyaya inenge ichitoitika muZimbabwe zuva nezuva rine zvaro ndosaka titi nhasi rarimwe zuva chokwadi ngoba ilanga lelanga khaya ngani lilabe lilakho elabe lisithwalele khona namhlanje siliphathelele indaba kusasa siza leyinye phambi kokusasa futhi sabe sileyinye lithini lina ngokuzwa kwenu asengwadze sethu nokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Endru neshamba ndiro zita rangu. Athadiwa kutama ilo elami igama. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa. Kuti tigare tazviita asi mangwana tozokurukura nevanhu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kuba